amai wewe ndikokata Masih sekarang belum mulai. Masih gini. Atuli. Mati. Sekarang pandai macam ni. Masih gawat. Kalau di sini dulu ada komplain awal. Maka pada macam muka jauh. Sangat sedih. Dari guru, speaker, Muno dah esok bab. Amu semua market. Muno yang berasu. Sampai mau beli. Sampai. Nah, ini amai garemus. Muno so tahu dah coklat jadi kalau mam. Jadi kaya deh. Right tahu dah coklat. Muno gara pakari bahasa kali. Sama muno gara. Jam pun jauh saya. Isu. Nyai mvunzwa bvunzwa. Ngati munogara pakareba zvakadii mumusha kwamunogara zvikilomita kutonga kosho kilomita munoziva amai ava kusvika papi pakugarisana kwenyu? amai ava ndovaziva zve3 months mushure kunge ndichishanda nemurume wavo. Maziva amai ava pa3 months. Mune here mumwe munhu akambokutaurira kuti amai ava vanenge vanorasika pfungwa kana kuti vanorwara? Handina kana mumwe chete akanitaurira kana ina handina kutozviziva. Hamuna kumbosangana nechiitiko chakadaro. Saka kana tikavatarisa amai atu toona kuti munhu anogona anorarama munyika somasikirwo akaitwa naMwari fanike zvatakaitwawo tese vanhu ichokwadi. Saka tingati kurwara kwavo kwauya papi kuti vataure imimi kuti ndaikumbirisa dare hombe ndoti munditaura kuti zvakatangira papi zvezvipenga ndimi mungatoudza dare rino nokuti imimi amai ava ndivari kutaura izvo. Saka takubvunzai urwere kuitira kuti pamwe munhu anogona kunge akazviita achirwara totarisa zvese izvo. Amai baba taka mamnozi zvinazvinzwisisa vatile kwavabata mazama vati pamungatanga pachimudisika baba mnozunguzwa taunga tiwamwe takaimika sokumbira mvura uye Hamna mvura baba. mvura ndakama. Alright. Mimi kutumbura baba maiva hapo. Maiva hapo. Indeba ubasa. Maiva ubasa. Muno ndoro ndikwenda kumba. Ndikuti. Alright. Mafumbira mvura. Hamna zuka nembe. Ndazunzwa ndipo. Mama kabati. Madzuka chicha mungamba baba. Ndakabata machips. Nechi. Nedrink. Mwakazisa kuti. Ndakasvika pambaba mai avasipo. Mwakazisa ndasvika pambaba mai avasipo. Vanoda kuti ndipe panisiye panext door zvanzi amai chivaripo. Maida kusirani. Ndida kusira mai avo. Kuwasira kuti vaita sei. Ndozvatarashangamire zviya. Ndozvatatashangamire. Ndade matara ndadonongora pazvakatambira. Ndosada kubvunza kuti mama anza mapuwa chichaura pazvakatambira. Kana mapuwa. Titendere dare. Rakutendera. Zvakatambira. dare guru rakutendera singaiti. Zvakatangira tiri panzi pamatemba apapa. Matemba tasangana patengesa machips tasangana paipepa pamukuru hande kuchechi ndikusandaura hande kuchechi pane muongo inaye kati mwe ndibva kumunda ino kuchechi muti handisi prepared kanditekere machips matebva vatengesa machips pakona ipepa tikisei dare umu patengesa machips matema kada handina mainini handana mari chechi amuti prepared kuenda kuchechi indiri mumunhu iungazomunhu paneni kuchechi ndirikuseba handaiomba kwangu zvekundagara musiri kuenda kubasa ine kushuma ini funa pamba pauri pamba pangu ndokudhanga pamukuri machips angu ndadai ndakutengerai ndikapamuswa patembaya handioni kuti tashuwa munhu kana kuti munhu panenge ada machips akazvitengerera machips vanaka ndaenda kubasa ine musimanji ndadzibasa kujutisa kuri kweusiku ndakudzoka kumba inini handiti andikeka ndikandifuri pamainini avo ndakandifura navo mani ndipe mvura zvikanzi machips angu ari kuita banguru ndikati andikuigire rini ndikati nhasi kana mangwana
kamukasa ndizobvunziroka ndibvunzirei vakupindure izvi daro guru ndiregererei amai kunzwa here zvekutsanangurwa nababa zvakataurika here zvekutaura zvavakutaura zvavakaita ndakavapambura vaenda kumba kwavo kubva wadzoka nezvinhu zvavakabata bata zvinhu zvachitirwe mahatemorese nakubate mazamubva sevandipisa kuenda kwako ukati mangwana rikudzwa asi zvinhu vakakupa here ndinazvo ndakazvitengeta Sama machipsi mapuwa ari kupi zviri kupi torai zvanenguva yakati zvinhu izvazvi zvatongosa torai tizvibate tione maoko torai machipsi auyayo zvanenguva yakati munhu charangarirei asi kane makataura zvichirima ai kwakugadzira nyaya manje ada kuti muzive mimika apa ndisandapedza chichirondedzera ndisandapedza haya zvo makatiratira mukuru mambo wangu ininiasonzwisisai hai mbaba ndanzwa muchiti imimi muchitaurira amainimenya muchiti imimi mukadzi womunhu ndiri murumochi zvakataurika here ndo machipsi aunowasowayo uda kuendesha kufu mamba azvione chete hazvinotaurika munhu zvati zvakataurika anomazuva aipa chiendai chiendai murasa murasa umboone mbo waoneka zvakataurika vekere idzoreva kariri ndoramba ndingokupai mukana wozi munhu anopawo ucherechedza ndacherechedza basa rako ndokucherechedza inini mukuru wangu ndoramba taurisai ndafungidzira kuti muchataurira dare rino kuti ndakatadza kukunda mene nokuti pakataurika mazwi okuti ndimurukatakata zvinhu three times ndakukumbira machips mukadzi wangu akumbira machips ndomupa ndakachata naye kana zvimabhiri ati panze zvanatoenda kuti aungaiti zvakadaro kuti machips aya ndainamwa mvura paya ndikupa mvura mainizvakanzandiku machips angu ari yes third time kechitatu ndikuigere nhasana mangwana mambo abvunzawo here kuti mashoko yakataura ati akauya vatati atoretwo ndikati kana kuti kanokuya nhasi nawo kana ndionawo mangwana ndobva ndaimba kwangu pengu ndikazvichikungo ndakunokuiti ndagara kwaa munofanira kugara kwachibashatawo zvikadza ambira mwana inoda kumba matokei asi ari kuaramba ari kurara mumuti saka munokose achabiwa kuti handikwendi kuita chikorokosa ukamiri mwako mungwari wetawo saka mwasungwati munatora here nhasi here anzaiwa nhasi ndianaidaro mufana kwachibashatawo ndandine mashops matenda mashops kia akasvika kwekoko kubatiko zvakatengozva zvinhu zvatakamwamawo zvinhu zvakaizvizvizvi ndobva ndasuka dhunga amboya vanonesa dei wada machips tikufanira nokudii zvikanzi kuti nangwazipanyandiyatozembodedere ngati handitotenga machips but anotenga machips awaida machips eta zvedhingi ndatizokwedziko $2 imbomira kakutaura tiri kunzwa hatireka kuti tipai kuona kuti mumba makazara vanhu avo vakavatengera kamachipisa dai ari uyo akatengera mukadzi wako machipisi iwewe waiti kudii hana kuruna zvinhu kana chimuziva aona musanazo kana chimuziva ndikatete kurumune ada machipisi kaunikazi wangu hana kurumuna tengera vanomurume asiri murume wake zvisingamuzivi murume wacho iwe zvawakatengera mukadzi uyu zvinezvi murume wacho wakutaura kuti mukadzi wako ndamutengera ndamuona kupipa anogara kudenge isara mumuna kai nyaya yemazamu yazobuda iwaiti chekutaura machips auya zvoshuwa ukatenga zvechokwadi nyaya yemazamu wamboinzwa here
Dare guru ndichiri kuenda ndinyaya. Tifamba wani. Ndishanda kusvika kugwamba Chimbobiresa tembo. Vese vanhu vari uko kana muchiteerera kasoti kana takubvunza ibvunzo toda kuti mutibatsire. Munoti kudino machips akatengerwa mukadzi nouyu. Mimi ngamboti wabara munhu mazamu. Ndakubatira kupi. Wabvuma. Ndakabatira kupi papi. Nditererega. Chiboterera. Isu tunganyayedza kawandisa. Mupa mukana kuti tunzwisise kuzvisungire kana kuzvikuonesa. Iwo wakutaura statement yako kutanga. Wati nini mukadzi womunhu achikumbira machips. Uni wadzoka kuzotenga machips. Chipedzisa. Saka tara kutovhara nyaya yako tatopedza. Wokutanga wati nini mukadzi womunhu aindikumbira machips. Ngati zviite zvokuti mukadzi womunhu azotenga machips. Uni wazotenga machips saka wachi. Ayo mukadzi womunhu. Zvivanzi. Zvimwe zveso iwe ndiwazvitaura nemuromo wavo ukati mukadzi womunhu hafaniri ndizosedaro mhosva yangu inini ndeyekuti ndakatengera mai amachipsi ndinoda kuzori mhosva yako ndeyei ndiudze kuti kumwa kwako wiri nemudana imhosva ndokutengera machipsi zvose ndakubvunza ka kuti wewo mafungira ako magarirei pa baba mukadzi womunhu anoitwa naye zvizvezvisi chete ndopane nyaya kana kuti nditengere chipfeko munotengera handitenge muregere chachipfeko kecho kuwe machips anokusiyana maswiti ngatingobvunza ipapo kuti kwewo wakaona kuti zvataurwa zvemachipsi azviiti sezvo uri kuti zvakaitika pane mazuva akawanda kwati kuenda kune murume uchiti zvoni mukadzi wako anokudinyetsera machipsi mutsure upindure mubvunzo iwo aiwazve upindure una nguva yomuna kureba sadai manitendera asikabata gomira kuti nyaya aise kuripa nyaya ndokutaura nyaya yako sezvino pindura mubvunzo pindura mubvunzo wataurwa kuyu mibvunzo yemiri haipindirike asi toti haipindure wakaenda unoshanda naye iwo wasi off duty wakanga uri pabasa musiwo wakanotenga machipsi uyu wakanga uri pabasa iwe wanga usiri off wanga uri pabasa wakasiwa tsikirira mufaniro nebasa kuti unyengere mukadzi wose waiziva kuti ndakabata mazamu achada kuda naye hauna kubuza yachakamiri iwo mazamu acho kubata chacho kurunzwa mabvunzo nauri kuzvizoni baba sezvo muchishanda naye maidii ngoti nyamuri kubasa iwe kana watambira iwe wadii kutengera mukadzi wako machipsi ezvoona ari ngodinetseka mangadii kuzvitaura hapana bvunza yapindura isati zvakaita secret mari yenyu mimi ndenotenga machipsi stere yeuyu aitenga aindifoti kunongotidaii aiwa yenyu mimi ndenotenga machipsi stere yeuyu aitenge asi tivazoona kuti ndipiwa switi hamunotengerereta wenyu mimi mani wangu inini chikutengera switi pakudii mtizana kalini okuti mimi mukuenda kuchechi ambokuti hande kuchechi mati aiwa ini kuchechi asisikuita ndiende kuchechi chakaramba kwani pakuti ndipei machipsi ndikandanga mari pamazoitsvaga pamamutengera stage time wakatadza kupinda medzi opedzera munguva chii chako kubasa havasi mukuru wako kubasa ndichi gadi kumwa wako chichikapoto itombo kwako wanga kusiya pabasa akandisiya ndi pabasa akabuda na 6 dzemanheru indobuda na 10 bharita amfanira sara kuti ndiende nditezi ine mvura yakakumbira asati amubvira ngosvika padini pangu ndiri kuenda kukumbira mvura asati kusvika padini pako asati ndo first time yake ndo first time yake kusvika akabata machips ndandazomuendera kumba kwake ndakasvika kune mukadzi wake nemachips aya akati komukuru ndepi amakanditira nefuno kanzi hapana handabvira ndangosvika kumba kwako akati ndakati komukuru ndepi amakaita nefuno kanzi handabvira ndangosvika kumba kwako akati amunobvira wasvika kumba munevhura munosvika muchikumbira mvura yekunwe hanzi handakasvika ndakakumbira mvura yekunwe ndakati saka makadzoka makanotenga machipsi makadzoka muchimba mukadzi wangu kanzi kudhakwa mufana ngati hakuna kudhakwa kadaro dada mutomutora kuti utumba kwake kuti unaye zvekuti kujakwa ndakamuti pakutenga machipsi
Mutaura itinzo. Ndaenda kumbira kubvunza kuti ava vaita machips vakavaputsa katatu vakatengerwa machips sei vasina kumadya murume wasati auya vakazoya kuti ndikambura waira machips ava vakasiya murume vatanga kupindira mvura vakazoya nemachips vakandibata mazamu vakati zvizamba zvoendere mari sei vasina kudya zvunizvo murume wasati auya Nekuti mubvunzo wewe ndowenyu kuti mimi machips enyu aya amakakumbirwa aya haana kudyiwa futi nhasi asi katatu mudzimai achikumbira machips Ndite so. Ini ndakagara ndiyai machips. Nhasi kana ndikwana. Ndibva ndiyai machips nhasi. Ndasvika ino baba wakasipi amaya. Ndasvika pa next door inini. Ndasvika kuti ndokusera machips amaya pa next door here ava zvikanzi havaripo. Veri vashedzi ndikuwashedzwa. Vamaya ndikuwashedzwa ndibva kura ta machips enyu aibvaatwa ta mata basa bangu. Vaendesa kumba kwavo. Vakazouya kwandiri. Pazviri. Amaida kuzowana. Hapana bhefere kuti. adzimai vako vari Kumba. kumbowasiri Ndangobva ndikumunda. Makawatengerere machips takawashedza. Zvakanyanya. Makatengera musi wacho. Aiwa vakataura machips ndinovapa. Uye mimi sei musingamboenda weari kupamba kana munoshamwari naye. Muchingoenda chete Yes, too generous. Inosaina kubudimu. Zvatambotaura zvedu kana wanzi namamboenda usaina kusunga. Hatisungai Too generous. Ela usaina. Wape phone number dzako in case yayo Jogara. Jogara apa? Mungobuda chete. Tukubaka mshimu. Muisire mombe dzake. Chimuisire ibodzi. Akabatira memasa. Muisire mombe mbiri. sasa mukadzi womunhu abatwe Ndecheketi chaiwe. abatwe kana kutsangana muedzi wakadaro abatwe Kudhara kwakanga usingakupfekwe amoti mapenzi iwo ari kumazuva. Vakadzi vaigara vakavhara nezvisisino kunesera zvinotanga nhasi. Waiti wakaguma chichisino chomukadzi womunhu chimboteerera kana kubatsira. Wakaguma chichisino chomukadzi womunhu hama dzichiona paipondo. Wazvinzwa? Ndiro rakanga richi saka dzidza izvo zvinokanganisa kuti vanoona mufana akukwira dare mufana kwa munyari womwana mudikisite wavhuma akafoira uzvinzwa vanhu vaoneka vachiona uyu mukomana uyu wamunzwa anotaura story is too generous pamwe akutozvita kuna vamwe vanhu misendo January achikata mombe dziri 300 pamunhu zvino ndakagara pana ndakazwa tsisi nyika inoparara kai unonzi uchikumbira regero na kugamba kumfana waenda nokumbira regero ndo wakakanganisira gara uchikumbira regero waikumbirire kadzoka kwauri mani unyara wapedza dare nguva wapedza yochiziva nyaya Aiwa. nokuti wadai mukumbira regero haungatumurei Chipugama vachamukumbira kunyadzika zvandikaita zvakaipa chazviita futi. Tsananda kuti vanofungwa dzisiri. maini wakumbira regero amaini kune mombe mbiri idzenyu izvozvo ibodzi ndenyu ibodzi ndemurume dasina kukwira dare maikwirere nami mayazitaura mombe ndenyu maita basa 600 oka akumbira kukwizirwa dare tingati mari azikwidzirei ochisumuka takubatsira
Next. Kibera amwe. Baba.